zvikanzi tiri kuda Mugabe vauye pano titaure navo. Vakagona kunomira navaMugabe tichipopoterwa ndavamutasa. Ini musoro mangu ndakati iyi nyaya ndiri kutandanisa iyi irefu iyi. Regai ndisiye zvakadaro. Asi vabva kunoadresa demonstration iyoyo. Pane zvakataurwa kunyombotoota naivo vachinyombotota isu kana mukadzi akurambwa anopiwa nguva yekurongedza chichi apa ndisati ndaudzwa kunzi ndiri kuda kudzingwa. Ndobva ndanyarara. Vakakwira mudenga vakati ndokusiya uchicheya kabineti ndichamboenda kusadhaki meeting. Ndobva ndasara apa ndabva kunonyombototwa pasi. Apa ndakusiyirwa nyika yekutonga. Apa musoro mavo vari kuti ndoda kumuti ari kuda kundiuraya. Atuma goche kunotsvaga masinaipa. Aita sei? Chatisina kuziva navamutasa ndechekuti musi wa15 August before October uyu takanga tashedzwa kuState House. 15 August ndiwo musi wakafa vaMujuru. Musi iwoyo ranga riri gore ravo rechitatu vafa. Ndichitoda kumhanya kuenda kuPrazi kuti ndinogadzirira vanhu vaiuya kuti tiite memorial mangwana acho. Kwakauya mayouth 7 vanosanganisira Tsenengamu wekuno akanga asuspendwa. Asi ipapo vaMugabe vakanga vachimurecognize sachairman. Vamutasa baba vakasimba vakanyombototwa nemayuthi vari 0 nevazukuru vavo. Isu tikaudzwa kunzi zvamugere ipapo mai Mujuru havachagona kurara nekuda chigaro chenyu icho vaMugabe. Uzvifunge kuti pandakazvifunga, pandakazvitaura, wandakataura naye unombozvikanganwa kuti ndinombonwa doro here? Haunwe. Saka ndingadai ndichifunga kuti pamwe pandakanga ndakadhakwa. Ndakatarisa Tsenengamu ndakaona kuti ndanga ndisingamuzive. Vakataura vana ivavo, asi ndinoda kutenda muyouth anonzi Kandemiri nemuyouth anonzi Huruva wekumasvingo. Kandemiri is Marsh East, Huruva ndewekumasvingo. Ndakanganwa mumwe akataurawo nana baba Mvundura vari pano vaive machairman. Vakauya vakaudzurudzwa vana baba nana midzi vakashaya manje. Vakadoedza kumira, tikadoedza kutaura kuti president imi mungagonzwa kubva kune vechidiki zvinhu zvakadaro, sei musinganzwe kune vakuru? Gambira vanga vaita mazuva vachikocha vana. Ndo zvaakubuda manje nana Tsenengamu. Anga achifanira kunge anga akamira pano nhasi Tsenengamu. Asi atyisidzirwa. Pane vakamutengesa kuti achaenda kunoatenda rally yePeople First kuti ataure kuti amai Mujuru hapana chavakaita. Ndisu mayouth takanga takochwa naMugabe nemukadzi wake. Kune matepe vanotarisa pana anonzi maYouTube, pane zvibhiti zvinotaridzwa ipapo. Pane matepe abudiswa iye zvino naTsenengamu. Asi hurumende kutaridza udzinyiriri nekunyara kufumurwa, hamusati vazhinji hamutomboziva kuti vana ivavo vakabuda vakataura vachikumbira ruregerero.
kuti tinoda kuti mai Mujuru nevamwe vatiregerere takaseenzeswa tisingazive. Ndiri kutaura kuti zvazenge zvotaurwa navamavhaire, zviri kutaurwa nana George, zviri kutaurwa mumapepa, dzinonzi mukuru kana anyara haasiye bhache padare. Zvinorwadza, zvinonyadza kuti musangano wakatamburirwa nevamaona pano ava, pane vasina kugona kuuya pano, vachiri vapenyu asi havana kugona kupfeka nekugeza kwamaona zvamaona pano, nokutambudzika nokuti takavarasa. Ndiani angazoyeukawo kuti kunaso kuti vari kufamba nebara mugumbo, vane hurwa huri kubuda mugumbo, vanofanira kunge vachipiwa mushonga? Ndiani angazozivawo kuti kuna ex-combatant ane vana vanofanira kuenda kuchikoro, asi kune mascholarship akaitwa? Vangani vana vema ex-combatants vakaendawo nemascholarship iwayo? Nhasi uno tiri kutaura hanzana mai Mujuru, vana Butau vakatanga vakanovhura minda kunana Mbire uko, zvikapa mutauro. Asi kana kwakunzi kunoda kuonekwa vanhu vane zvigunwe zvitatu, maakudziona semhuka, maakuenda muchinovatora mafirimu, maakuswera muchivashoropodza. That's why we call ourselves people first. They are our people. They are one of us. Zimbabwe haisi Zimbabwe kana musina vanobva kuGweluchena. They have to be part of it. Kana musina vanobva kuMalipati, they have to be part of it. Kana musina vanobva kuKatone kuRushinga, they are part of it. Ikoko kumachonyonyo, inhengo the people first, go and look for them. We need them. Mataura chokwadi baba Gumbo. Yes, we are allowed. Babiti, you are allowed to attend this meeting. You are the same as any other person aripano. You have felt like you want to come here. Zviri kwamuri kutora kadi kana kusatora kadi. Munhu haarambidzwe. Ndakakuudzai paground imi Mount Darwin Primary School gore ramaendesa muri yepa Chiweshe, 11 members of one family. I asked you, why are you killing each other? Who sent you to kill? For what? And I told you, if you are killing in the name of ZANU-PF, when that spirit comes to haunt you, there won't be any ZANU-PF to prevent that.
ndakakubvunzai kuti muri kuponderei vamwe. Unoponda in the name yekuti nokuti ndiri kuda kuti mai mujuru vaite president wePeople First. I don't want to hear that. I don't want to hear that. Ingozi dzekumusha kwako dzichakutuma kuponda, not People First. Don't. We almost couldn't come and address here because vekanzuru yebhindura vanga vakuda kunyepa. Kana vePeople First vazoya kuzoitira musangano ipapo padhuze nemashopu vachazopwanya vachazoba, like what is happening in Harare. And we told them, no, we will have our meeting there. Vajaira kudaro ndeve ZANU PF. Avanzwe kana tichivataurira kuti we are a peaceful party. Nasi uno vamiswa apa vakapisirwa nana. Manzwa vanhu vachiimba pano, isu tiri kutaura kuti gadzirisai agricultural policy ndo inochengeta 80% of Zimbabweans. Takaenda kuchikoro nemari yekurima isu. Ndakafunda nemari yedonje riri kupi nhasi Mashonaland Central. Where is our white gold? Takafunda nemari yemombe tichiendesa kumarket kwadotito nechahwanda. Where is the cattle market? Mombe ndiwo upfumi hwevanhu. We want as People First to have that back. Munhu azive kuti kana ndine mombe dzangu 5, I own so much. Tine nyika dziri nyanzvi dzinogona kuita maindustry. Saka kuchinzi kune trade inoitwa kutenga nekutengeserana. Unotsvaka shamwari kuti ini kwangu ndinogona chakati, kwako unogonei. Kana uchisunga mukwendesa head of state, hauende kunotuhwina netumabhirifi naakadzi wako. Unoenda kwaunoziva kuti ndativa musi iwoyo, ndinenge ndakudhina. Mabusiness people vangu vaswera vachitaura zvebusiness nevamwe vavo. Ini nombi yangu taakundoenda konyora basi kuti basa raakutanga kunyika kwangu nevanhu vangu. Haikona kuti unoti zviye gara passport yangu haisati yadhindwa kupi. Haisati yadhindwa. Waakutanga kuti pisai mafuta makananga kwakati. Atidi izvozvo. Iye zvino vanhu vakanga vafunda nyaya yekurima fodya vari kuwanei? Mafundisa vanhu nyaya yekurima fodya, hamuna kuvataurira kuti muchapedza masango nokutema miti. Ngatiite imwe nzira yekusaparadza miti. Mungadai nhasi uno wange isina kudonha nokuti mune industry yekupisa fodya. Asi unonzwa vanhu vachiti wange kuti isumuke. Vasumukawo vashamwari vaenda kovhurawo yavo yekoro padhuze ipapo. Panze pekuti business riitike kuhwange, harichaitika kuhwange. Iwe wakangotarisa. Iye zvino tanga tina Glendale Spinners. Takadavhura Mount Darwin iyo kuti ijinewo iyo. The aim was we also wanted to spin and weave. Zvangoti fototo. Kana muchida kuvewo kutanga kunzwa nyaya dzakadai mazuva ese, garai makateya pa YouTube nekuklika button rakanzi subscribe. Munobva maitawo kutanga pa ZimDI TV News kunzwa zviri kuitika.